Ruzhinji rwenyu maZimbabwean avo vanogara mumatown makaita sana Harare kana kuGweru uko ma-ARV makatombomanwa kana kuti regai nditi makamadyira muhuku dzamunotenga. If you still remember me mukoma, ndakamboya nenyaya yangu vanhu vakati vanoda kuziva kuti ma-chemicals avo anoshandiswa pakuti huku dzinge dzichizokasika dzakura panoshandiswa mishonga yakaita sei. Mukomanashi, dambudziko riripo nderekuti munyika hamusisina masystems anokontrola kuti munhu unotendedzwa here kuti unge uchipfuwa huku kana kuti kwete. Kune dzimwe nyika hazvitendedzwe kuti wakagara kumasuburbs uonekwa uine zvirugu pamba pako, nekuti vanenge vasingadi kuti vanhu vange vachizogumisidzira vava kupfuwa zvipfuwo vachishandisa mamwe ma-chemicals vozozvitengesa zvekare zvipfuwo izvozvo pamaketi. Kudhara waiti kana ukada huku waienda kwaIvans unotenga huku dzako kwaIvans. Ivans aitopota achitoshanyirwa nevanhu vehurumende vanenge vachida kucheka kuti huku dzake ari kudzipfuwa zvakanaka here, hazvizokonzerese here zvirwere munyika. Zvino iko zvino munhu kana aine kachirugu kake, kungava kuri kuchitungwiza, kuGlenora kana kuti kumabvuku, pane anozombomushanyira here achibva kana kuDepartment of Health vachida kuona kuti zvaanenge achiita hazvizokonzerese here zvirwere munharaunda, nekuti huku dzinofanira kupfuwiwa kure nevanhu kuitira zvirwere zvakasiyana siyana. Munyika medu mukoma mune denda rakaipisisa richaitika. Of course our ma-chemicals tiri kushandisa ko mamwe matenda akaita sana bird flu. You can imagine kuti mulocation munenge muchigara momo yevanhu kobva kwachizonzi kwauya huku dzinenge dziine bird flu, kunofiwa kana vanhu vakasachengetewa naMwari. Mafarmers edu mazhinji haatozivi kuti kana uine matanga unenge uchifanira kuti unge uchitotevedzera mitemo yenyika, nekuti nyika inenge ichingoti angova mamvemve, umwe neumwe anongoita zvaanenge achinzwa kuda. Nekuti isu vanhu vatema, ndichaita sekunge ndinotuka, asi isu sevanhu vatema hatikwanise kufunga more than 1 year ahead. Tinongofunga zvanhasi, next week, next month, kuti vana vangu vachawana mari yeschool fees here, ndichakwanisa kubhadhara rent here, ndichakwanisa here kutenga dzimwe hembe kana kuti chikafu. Zvekuzonzi kogore rinotevera chichaitika, hakuna anozvifunga izvozvo. Varimi vazhinji vedu vemumabackyard muno muZimbabwe vari kushandisa ma-ARV. Kune vanhu vatori nemagroup avo vanoita zvekumatengesa awa ma-ARV. Varimi vanotomaziva mamwe magroup acho. Vamwe vanonotenga ma-ARV kuma-black market kana kudyisa huku dzemuma-project dzinenge dzarwara kuti dzinge dzichizonzi dzinoboostiwa nema-ARV. Awa ma-ARV anoita kuti huku inge ichidya isingamiri. Huku inobva yachizoita mazinyama within 3 weeks inenge yatokura kutodarika huku inenge ine 6 weeks. Kana ukatarisa huku dzinopfuwiwa nevarimi vekuti vanokontrolewa nemitemo yehurumende ikaiswa apa, kana mukatarisa huku idzo dziri kuchengetwa nevamwe varimi asi vari ava vanongogara mumalocation vanongozviisirawo zvirugu zvavo kuseri kwemba, kana mukada kutarisa dzinenge dzakasiyana. Idzi huku dzinochengetwa nevanhu vanogara mungava muri mumalocation vasingatevedzeri mitemo, huku dzavo dzinenge dzakakura. Ndakataura neumwe akati kune vamwe vanoshandisa inonzi dexamethasone, mushonga wevanhu wekumutsa appetite. Huku iyoyo inotanga kudya zvisingaiti ichibva yachizoita mutumbi wakakura, zvekuti vanhu vanoti ya apa paita zvehuku inenge yakakura, asi uremu hwayo ukaibata unoona sekunge inenge isingaremi but inenge yakakura, zvekurevesa kuita bepa kana wakaitakura. Uye zvekare kune avo vanoshandisa mushonga uyo unonzi formaldehyde. Izvi ndo zvinonyanya kuvhundutsa, kutyisa, kana neni ndinonzwa kutya
pane vamwe avo mamwe maimports anouya nemagaba kubva kumhiri kwemakungwa, magizedzi nemalivers kuti asaora panguva yaanenge achizotanga kutengesewa muno muzimbabwe. Manga muchizviziva here kuti vanospraya neformaldehyde, mushonga unoshandiswa kuchengetedza zvituna mumamoshwaries. Ndokusaka muchiona dzimwe nguva gizzard rehuku rinenge riine kamunhuwi, so kana kuti nyama yacho inenge yakanochenuruka, kunyange supu yayo unoona kuti supu yacho inenge yakanochenuruka kana dziri sehuku. Ukatenga ari machicken pieces anotengeswa nevanhu muroad, kana uchinoibika kana kutanga kuisuka unoona kuti mvura yacho inenge yakasuruka kuita sekunge wanga wambogeza derere. Kunyange iyo huku yacho kana woibika inoita supu inotsvedza, inenge isina kukora. Huku yekuti inenge isina kupiwa machemicals akaipa, ukabika huku dzedu dzechibhoyi unoona kuti supu yacho iyo pachezvayo inenge yakangokora, but not kakukora kaya kekutsvedza. Huku yaunotenga ukaibika ukaona kuti supu yacho inenge ichitsvedza, ziva kuti huku iyoyo inenge yakapiwa chemicals akasiyana-siyana kana kusprayiwa nemishonga iyo inoshandiswa pazvituna kuitira kuti chituna chisakasika chashata. Vazhinji vakange vachibvunza kuti saka tinozviona sei? Sezvandataura kuti pakubika paya ndipo pamunoona kuti huku iyoyo inoita imwe supu inenge ingori dembu-tembu. Ukawana huku yakakura asi iyo yakapfava steak, zvekuti unokwanisa kana kutotsemura mabhonzo ayo kana nechigunwe, kungoruma bhonzo racho rototsemuka. Makamboti muchiuraya huku wakaitsika mapapiro zvekuti unonzwa mabhonzo ose kuti kakakakaka, ziva kuti huku iyoyo inenge yakapiwa mapiritsi akaita sema ARV, mapfupa anenge asina kuwana nguva yekusimba necalcium nekuti yakakura nekukasika. Kana ukageza nyama iyoyo unokwanisa kunzwa kamunhuwi, kana ukangonzwa kamunhuwi usambofa wakatomboibika nekuti inenge iine mapreservatives ekumoshwari. Uye zvekare kana ukawana liver yacho yakachenuruka, ziva kuti pane zvinenge zvakaitika nekuti chikanyanyisa kuchenuruka zvinoreva kuti yakange ichipiwa mapiritsi kana kuti machemicals akasiyana-siyana. Nashi isu pari zvino zvatiri kuita muno muZimbabwe, it is all about quick profit. Kutaura chokwadi, I'm sure kuti vanhu vakawanda kunyange vamwe vane mabusinesses asiri ekupfuwa huku, chakakosha pari zvino munyika yedu yeZimbabwe quick profit. Zveupenyu hwevanhu hazvisisina basa, zvekuzonzi kuno mumwe munhu achazoita kidney failure kubva pahuku idzi dzinenge dzichipfuwiwa pachishandiswa mishonga yakaipa kudai. Hakuna anenge aine basa nazvo nekuti vanhu tiri kuraramira quick profit. Ameno kuti Ministry of Health ivo vanoti kudii dai vamboita zvirongwa zvekuti vanotumidzira vanhu muchinyararire, vongoita maraid kune vanhu avo vanopfuwa huku vakaita sesu, because inini I am willing to change mukoma kana masystems akanzi aiswa in place, because macustomers akawanda ehuku. Asi nekuda kwekuti chipitipiti chiripo ndechekuti ndiri kuda kukasika, ndatengesa huku dzangu, ndatenga dzimwe, ndaita mari. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta muzondizivisa. Zvinotyisa mukoma Nashi, ndakatomboona umwe uyo ainge achishandisa mushonga wezvipembenene pahuku, chakadaro chinoita kunge ngozi. Umwe zvekare anorima bhinzi, shuwa kushandisa mapesticides mamwe anonzi akatobhaniwa munyika dzimwe dzakaita sana America nekuda kwekuti anokonzeresa cancer, but akange achishandisa mapesticides iwawo and akazarisa munyika nekuti kuna naRussia mapesticides awa vakange vainawo akawandisa. Zvino vanoshaya kuti
vozviendesa kupi? Nyika dzakaita sana Zimbabwe nedzimwe nyika dziri muAfrica uko kune magavhmendi asinganyatsokuongorora nekucherechedza kuti varimi vavo vari kuzvifambisa sei, ndiko kwavanobva vachizozvitumidzira ende vanhu vari kutenga. Black market iriko. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvimwe kuda kana kuine avo vanenge vachipfuwa huku dzavo zvakanaka vasingashandisi chemicals, maybe you need to come together mugadzira magrupu enyu muchimaketa pamwe chete kuitira kuti vanhu vazive kuti pamba panhingi kana ndikaenda ndikanotenga huku ipapo huku dzacho dzinenge dziri safe, kana kutopota muchitoratidzawo kana macustomers enyu mapfuwiro amunoita huku dzenyu. Zvakangooma hazvo veduwe kushandisa ma-ARV. Kana manga makambozvinzwawo munokwanisa kuya kuinbox and then you tell us your own side of the story. Hanzi kune mamwe mapiritsi ekuti ukapa huku inoita appetite, inongorara ichingodya, haizorori chayo chete. Chainenge ichingoita ndechekuti inongodya but inokasika kukura zvekuti inenge isina calcium, mabhonzo hanzi anenge asina kusimba. Kungodai uchiuraya hanzi inotsemuka mabhonzo. Makamboti muchiuraya huku uchiuraya paya then yobva yatsemuka mabhonzo. Zvakangooma. You can tell us in the comment section. Regidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana ndakapedza makore 19 apo pandainge ndichigara kuCape Town kuma Cape Flats ende ndakazojoina gang. Mukoma ndakange ndava kutoda kutotageta umwe content creator mushure mekunge vatanga kutaura kuti ivo vanowana mari dzakawanda sei. Ndiri kureurura zvinhu izvi uye zvekare ndinonzwa kunyara. Ndiri muZimbabwe, ndine makore 45 years ekuberekwa. Ndakapedza upenyu hwangu hwese 19 years ndiri nhengo yeimwe gang inotyisa muCape Town ende ndakaona rufu, ndakadeura ropa uye zvekare ndakapinda mujeri kakawandisa kasingaverengeki. Pari zvinozvi ndiri muno muJoburg, ndiri kuedzawo kutanga upenyu hutsva. Thanks God ndakakwanisa kuzororawo mukadzi muZimbabwe. Handisati hangu ndabvisa mari kumusha kwavo but ane pamuviri. Mweya wehumhondi mukomanashi ndo wakange wakandibata pandiri. Handikwanisi kukuudzai mamwe macrime andakakomita, ndinotya kuzoteverwa kana kusungwa. Mukomanashi ndiri kureurura zvinhu zvinondirwadza. Pakutanga muna 2025 ndakange ndava nelist remazim content creators vekuFacebook pandakange ndichiona vanhu vachiposta ma-earnings avo, vanhu vachiti vari kuwana mari, vari kubhadharwa zvisingaiti. Ndakange ndichingoteverera vanhu vaiti ndazotenga chakati nekuda kwemari idzo dzainge dzichitaurwa pamaFacebook. Ende ndakatotaura nemamwe magangsters zvinhu zvakadai zvichazoitika nekufamba kwenguva because vakange vava kutoronga kutotreka. Munozviziva kuti munhu anotrekewa neyavanoti IP address yake, kutotsvaka kuti munhu uyu anogara nechepapi muSouth Africa, kushandisa maGoogle image photos zvekuti kana mukasecha neimage yepamba apo munhu paanenge achimbobuda ari hazvinetse kuti munge muchizomuwana. Ende kuvabata vakomana ava vanenge vasinganetsi nekuti havana kana tight security iyo yavanenge vainayo, kungovapindira muwithdraw mari dzose dzavanenge vainadzo kana kutogara navo kusvika mari dzavo dzapinda. Handiti mazuva takange tichitomaziva kuti vanhu vanowana mari dzavo rini. Saka munogara naye munhu mumba achita maskitsi ake kusvika mari yose yabuda. Asi Mwari mukoma vakaita mamiracles. Ndakazosangana neumwe South African pastor uyo ari kundibatsira iko zvinozvo. Ndinopota ndichiendeswawo kutherapy, ndiye ari kundibatsira. Ndava kushanda kugarden services, ndiye akaita kuti ndione kuti upenyu hwandakararama kwe19 years unokwanisa kuzondiparadzira ramangwana rangu. Saka ndo zvinhu zvandakange ndava kuda kuita, kuurayisa vana vekumusha kwangu nekuda
kwekuti I was part of the gang, but vanhu ngwarirai, Mazimba ngwarirai, nyaya dzandiri kukuudzai idzi nekufamba kwenguva muchazonzwa yava mhere, vamwe vachabatwa ngunzu vakatorerwa mari. Ndiri kukumbira Mazimba mose kuti ndirangarireiwo paminamato yenyu. Makore 19 mugangsterism akasiya mascars akanyanyisa mupfungwa dzangu. Ndinotya nekuda kwezvinhu zvandakaita, uye zvakare ndinotya vanhu vandakasiya kuCape Flats nekuti vamwe vacho vanokwanisa kunge vari kutonditsvaka. Ma-content creators, make sure kuti munorarama life inenge iri secret, especially kana muri based muSouth Africa. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi picture remunhu, tinokwanisa kutoziva address yako. Hanzi pane maNigerians vanozvigona izvozvo kuti through picture rako vanokutsvaka painternet votoziva kutoti unogara pakati apa, maybe unenge wakaburitsa mazimari aunenge wakabata. Hanzi vanhu ava havanetse kubata because havana kana tight security, kungopindira vanhu then tobva tavatorera mari. Zvinotyisa. Hanzi tinotoziva nemadates saka tainge takatoronga kuti tinovashanyira madates avo asati asvika, totogara navo pamba pavo kusvika mari dzapinda, kusvika tawithdraw mari dzose tiinavo pamba pavo. Yo, zvakangoma hazvo veduwe. Asi hanzi iko zvinozvi ndiri kuenda kutherapy vari kubatsirwa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndakaenda kun'anga ndikanobatirwa mishonga, ndikapiwa nemhiko nekuti ndainge ndisingachadi kukundwa neumwe uyo muZimbabwe ainge ava kudanana nemukadzi wandainge ndakambogara naye. Ndainge ndichidawo kutenga Fortuna, asi iko zvinozvi pfuma iyi iri kundirwadza mukoma. All is vanity. Ndiri kureurura mwoyo wangu wakarema. Makore 2 adarika muna 2024 ndakange ndaomerwa neupenyu zvekuti ndakange ndava kusekwa nehama neshamwari. Ndakange ndiine shungu dzekufambawo nemotikari Fortuna GD6 yakanaka ende vanhu vachindirespekta. Ndakange ndiri munhu aimboita zvokunwa doro kusvika ndichizotanga kuhurira mukadzi akabva achizotorwa nemurume uyo akandirwadzisa kunditorera mudzimai nekuda kwepressure yekuda kuratidza vanhu kuti inini I can do it. Ndakazopedzisira ndashanyira imwe n'anga yekuMozambique iyo yakandibatsira kuita marituals. Handidi kutaura zvose zvandakaita, asi ndakatodeura ropa remunhu. Asi munhu uyo mukoma handingatauri zvakawanda pamusoro pake nekuti ropa rake kudeurwa kwarakaitwa hakusi kunzi zvainge zvakanangana neni, kungoti pandakasvikawo mumatare acho munhu uyo ainge atobviwa naye kunyika kwaainge abviwa naye nekuti vainge vachidawo mabody parts ake, asi ndakawanikwa ndiripo pakunodeura ropa rake. Saka ndakabva ndachizonzi ndinge ndichinanzva ropa rake ndikaita saizvozvo. Izvi ndakazviita mukomanashi nekuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichizoonekwa sekunge munhu apfuma ava nemari yakawandisa. Saka mwedzi 3 mushure mekunge ndaitirwa mhiko idzi, mari yangu yakabva yatanga kuwanda. Ndaingoti ndikarota mari, makuseni pandaimuka ndaiona pasi pembedha panenge paine mari yakawanda. Ndaita mari zvainge zvisinganzwisisiki. Ndipo pandakabva ndachizotenga motikari iyo yandainge ndichishuvira nemwoyo wangu wose. Motikari yandakange ndichida yainge iri Fortuna. Ndakatenga Fortuna yangu yandichati yainge iri yewhite. Aiwa mukoma, it was brand new. Pakutanga ndakange ndichinzwa sekunge ndainge ndichirarama ndiri muparadise. Vanhu vose vainge vava kundipa respect. Mukadzi akatomboda kudzoka kwandiri, asi mukomanashi mufaro uyu hauna kugara kwenguva yakareba. Iko zvino zvitiri muna 2026 ndiri kukuudzai kuti all is vanity under the sun. Zvose hazvina maturo. Fortune iyi yandishayisa zororo. Ndinodriva usiku hwose. Ndinofamba ndichityaira
usiku hwose nekuti handitendedzwi kuti ndinge ndichirara. Ndava kuita sekunge munhu anodhiraivha matraki anenge angori parodhi usiku neusiku. Kuzorora kwangu ndinozorora ari masikati. Ndinoti kana ndichifamba ndinoseka vamwewo vangu vandinonzwa vachiverengerwa nyaya dzavo pamachanel emaconfession. Kundingagoita sei? Ndinoteerera maepisodi ose kusvika apera. Ndini umwe wevamwe akange achisimbisa kuti 7 episodes pazuva ndidzo dzatinoda, nekuti ndainge ndichicalculatawo kuti kana mukaposta dziri 7 maawa akati one day pandinenge ndichifamba nemotikari yangu ndakangoteerera nyaya dzevanhu. Mari yeurombwa mukomanashi hainaki. Kunyangwe ndikanzi ndadya chikafu chinodhura zvakadini, asi chinenge chichita sekunge chinenge chichivava mumukanwa mangu nekuda kwekuziva kuti ndakanwa ropa remunhu. Ende ndinoti kana ndikazvitarisa mugirazi ndinonzwa ndichizvivenga. I avoid kuzvitarisa mugirazi. Ndinoti mukomanashi ndikatanga kufamba usiku ndimwe nguva ndinongoeredza misodzi. Handina zvandinosangana nazvo. Mari iripo asi ndakafa mukati, mwoyo wangu wakasofa kudhara. Ende munhu akanyora bhaibheri aiziva zvaainge achitaura apo paakati zvinobatsireiko kuti unge uchinzi wawana zvose zviri pano panyika yose asi uchirasikirwa nemweya wako. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchizosvitsa shoko iri kumazimbabweni. Musamhanyira upfumi uhwu hunobva kun'anga nekuti hunopera, asi mhiko dzaunenge uchifanira kuti unge uchiita dzinogara dziripo dziinewe nekusingapere. Iye zvino mukomanashi ndinoti kana ndikatarisa iyo GD6 yacho itoriwo motikari yekutoti haisisiri mufashoni iyo yandainge ndichida nemwoyo wangu wose. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinoti kana ndikatarisa motikari yacho yaisisiri mufashoni sezvayainge iri ipapo pavakaenda vakanoromba. Yo pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu. Ininiwo ndakapiwa lift. Ndinoita zvekutengesa muviri wangu kuna 4th uku. Ndakapiwa lift nechitunha. Chitunha ichi chakandisiya paboka na 1 am. Kana murume wangu akashamiswa nazvo. Unokwanisa kushamisika kuti kunoita zvekutengesa muviri wako kumurume wako anokukwana papi. Inini natete vangu tinoita zvekutengesa muviri nevarume vedu tinotoenda tose kubasa. Ivo vanenge vakagara mumotikari vakatirinda, then tobva tachizodzoka tose kumba. Saka ndinenge ndisingatombotyi because ndinenge ndiine murume wangu uye zvekare vatete nemurume wavo tinenge takamira kuna 4th kunyange usiku. Saka ndauya pano kuti ndige ndichikuudzai zvakamboitika nerimwe gore. Takange tiriko kutouchline, takange tiri kuna 4th muCBD tichitsvaka zvedu raramo semazuva ose. Musi uyu it was around 12 midnight. Kwakabva kwachizomira imwe motikari. Motikari iyi mungoma yainge iri Honda Fit. Saka ndakabva ndachizoenda ndikanotaura naye muchikairi, asi chakandishamisa ndakange ndichifungidzira kuti kainge kari kamotikari kemushika but muchikairi wacho ainge akatopfeka suit yewhite. Akangonditarisa akangoti pinda. Ndikati ko tinotanga katataurirana, akati ndichakupa mari yaunoda. Haana kutaura zvakawanda, akangoti pinda tiende. Takabva tapinda mukoma, then ndokubva tati muna Simon Mazorodze. Mumotikari umu mukoma ndakati ndichida kubadidza radio because ainge angori zim, akangoti kwindi, but haana kuda kuti ndige ndichibadidza radio. Akati zvinomuvhiringidza kufunga. Ndakamboedza kuda kumubata ruoko ndichiti baby uri sei, saka uri kuda chii chaizvo, because ainge akati all night. But pandakamubata ndakaita sekunge ndainge ndapinza ruoko rwangu mudeep fridge. Takati tichingopfuura paboka auction floors, it was around 1 am. Murume uyu akabva amisa motikari
ndokuti amisa motikari haana kutaura mashoko akawanda. Ndakangovhunduka mukoma because akangonditarisa, ndokubva ndavhunduka ndikatoona kuti kumberi kwangu kwainge kuine gonyeti rainge richiuya. Ndainge ndakagara mutara, ndakavhunduka zvisingaiti, ndikatanga kuchema. Munhu wetrack akazomisa zvake track rake, but ainge achitotya kuti zvimwe kuda maybe ndinenge ndiine matsotsi. Akati achimisa track rake, iye akatonzwa kuti painge paine ruzha rweinjini. Motikari yainge ichiita sekunge munhu wacho ainge achirevha motikari yake. Ndakamhanya mukoma kusvika patrack, ndokubva ndamuudza zvose zvainge zvaitika. Akangonditi pinda mumotikari. Takabva tachizoenda akanopaka track rake pedyo nepaboka painge paine mamwe matrack ainge akapaka zvekare. Vanhu ivavo vakashamisika, asi umwe mudhara ainge ari muZambian. Iye akati baba vake vaimboita zvekudhiraivha matrack. Akati hanzi chipoko ichocho chipoko cheumwe murume hanzi akaita accident paroundabout, ainge aine motikari yake akaita accident. Murume iyeye hanzi chipoko chake ndo chinowanzo kuita izvozvo, chinokutora obva achizongokusiya paboka. Izvi ndo zvakaitika kwandiri. I know kune vamwe vanhu vanokwanisa kusazvibhilivha, but why would I want to lie? Handisi kutsvaka kuda kutrenda ini. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti zvekare. Saka sezvo ndakamboitwa pick up nechipoko, hapana here zvimwe zvinhu zvandinofanira kuti ndinge ndichiita like kuchenurwa, kugezeswa? Ndinoenda kuchechi here kana kuti kumasowe kana kuti kun'anga? Saka vari kuda help iyoyo zvekare. Kana kuri kunzi makambosanganawo neincident iyoyo yechipoko hanzi chinopika up vanhu chonokusiya paboka, hanzi umwe murume akafira paroundabout, you can tell us in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Mwari handinzwisisi kuti ivo kutonga kwavo vanombotonga sei. Sei mahure akaita sana Samantha vachiroorwa, isusu vamwe tichizosara. Ndiri kuda kurara nafiance wake. Mukoma ndiri kutoreurura, ndakatotsamwa, ndakatogumbuka izvezvi. Ndine shamwari yangu uyo anonzi Samantha. Samantha anozivikanwa nemunhu wose kuti iye she was a loose woman. Munhu airarwa kubva achiri kujoni nevanhu vose vane mari, mbinga, makoronyera. Ainge ari hure chairo risina kana nyadzi. Asi chinondishamisa ndechichi, gore rino Samantha ari kuroorwa, emoji of a woman that is crying. Muchato wake mukoma Nashi ndiri kushamisika kuti ko zvakazobva nepi, uye zvikari murume uyo ari kumuroora imbinga mukoma, kuroora hure. Ini mukoma Nashi ndakazvichengeta, ndinonamata, ndinotsanya, uye zvekare ndiri kurarama upenyu huri bho, but varume vakawanda havandidi, vanongodanana neni vobva vatongondidhampa. Kunyangwe ndisina chandinenge ndatadzira munhu, anongosvika pakungondidhampa for no reason at all. Asi kusvika nhasi hapana kana akamboendawo kuvabereki vangu achiti anondida. Mwari ari kuratidza utsinye kwandiri, iye achikomborera mahure avo akaita sana Samantha. Zviriko here zvinhu zvakadaro? Nhaye mukoma Nashi, ini ndinoona sekunge nazviko, panoda masiriyasi apa. Vanhu vakaita sesu tinofanira kuti tinge tichizonzi tiri vanhu vanoroorwa, tinobvisirwa mari dzakawanda. Asi ini ndakati ndakarara nerimwe zuva, ndakabva ndachizozvipa chivimbiso chekuti ndiri kuda kurara nafiance waSamantha muchato wake usati waitika. Ndiri kuda kuti ndinge ndichizomupa rimwe revenge nerimwe gore, ndomuudza kuti zvakangofanana. Kana mukanditi ndiri evil, inini handisi evil. Sei Mwari vachindinyima mufaro? Inini ndichange ndiri evil kuna Samantha. Hazviiti kuti munhu akashina neharare yose ange achizonzi anowanikwa through muchato. Isu vamwe takangotarisa, kunyangwe mukati Mwari ukamunamata zvinhu zvinochinja. Ini ndinoona sekunge zvisingachinji, madhoo ekudenga akatovharwa. Munhu anofanira kungozvionera. Zviri nani kuti ndinge ndichinzi ndapindwa nemweya wekuda kuparadza, ende hausi uroi, injustice, because life is unfair. Nashi ndinamatire nekuti ndiri kutoenda kugym kunogadzira
bhuti yangu, muviri wangu, kuti fiance wake asazondiramba pandinomusvikira. Kana mapiritsi ndiri kutonwa mapiritsi ekuti ndinyatsokuluka ball. Zvakangoma. Hanzi nachindinamatire because ndiri kuenda kugym kunyatsonoti body yangu, hanzi body yangu inyatsokuita ball. Zvino tinotanga kunamata tichiti kudina ivanzvadzi. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvino mapiritsi awa amuri kunwa, I still remember kuti pano takamboverenga imwe nyaya yevamwe vanzvadzi avo vane mapiritsi avakanwa and now vari kuzvidemba. Make sure kuti you do not do something that you regret mangwana. Asi vedare ndo messages awo atanga taka kubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching.